Muri Zimbabwe aiwa yamone chitiko chinonyadzisa, chitiko chashamisa vanhu. Apa tona kuti aiwa Tshabangu anosvika ochemera face yaChamisa chiti nyange vanosonochamisa vakabuda mupati yeTCC face yake hatisi kuzomboirega uye hatimutenderi kuti anoshandisa face yake kwachaenda. Sada muendera mberi nenyaya iyi muri yeZimbabwe. Aiwa ndokurudzira bva subscriber wolaika wotina on the bell icon. Tambochana maupdates andokupa pano paZim News Live. Nekuti Zim ainosvika nyora ichiti Tshabangu's assertion has sent shockwave through Zimbabwean politics, raising questions about intellectual property rights, party loyalty, and the limits of political maneuvering. The controversy erupted when Tshabangu, in a display of apparent desperation, issued a stern warning to anyone who dares to use the logo bearing advocate Nelson Chamisa's face. Asserting his authority within the TSHABANGU, Tshabangu declared his readiness to pursue legal action against individuals or entities that utilize Chamisa's likeness without his consent. Saka mkomana Tshabangu anosvika nyora achiti, let me set it clear that I'm one of the most influential decision-making board members of the TSHABANGU. The people who claim to have fired me and their sweet dreams, and they must be strongly warned against maliciously using the party logo, as that will attract severe consequences, Tshabangu claimed. Ndo mashoko anoachiclaimiwa nasengezo Tshabangu achiti aiwa face yaNelson Chamisa hakuna kumwe kwairi kuzomboshandisiwa nekuti aiwa face yake iyi iritori intellectual property, iritori yedu yeTSHABANGU. Saka iye hatorina right, hatisi kuzoisiya tiramba tiishandisa. Muri yeZimbabwe chitiko chashamisa vanhu kuti aiwa saka zvichadini vaNelson Chamisa kwavachaenda nyange vazovhumuka kubva mapati yavo vachazodii. Tiudzire mafungiro enyu pina comment section medu. Musakakana kusubscribe, kulike, onjanotina on the bell icon. Tambochana maupdates andokupa pano paZim News Live.